Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti kupendera bhuku raDhaniel part 3. Part 3. Yes. Yeah, turikufamba. Turikufamba pastor. Yes. Right. Takambobata part 1 and part 2 munguva dzakapfuura. Iye zvinoizve takuenda kwekunopedzisira kwebhuku raDhaniel. Okay. Saka tichanyanya kutenderera tiri pachapter 12. Nhasi tiri pachapter 12. Daniel chapter 12. Daniel chapter 12 ndo patichanyanya kutenderera ipapo patiri kupendera bhuku racho. It's okay, pastor. Tiverengerei chapter 12 verse 1 na 2 ya Daniel. Daniel chapter 12 verse 1 na 2. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi evanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vevavete muguruva repasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nekukuzvidzwa kusingaperi. Now, pari kunzi pane nguva ichasumuka Mikaeri. Takambodzidza muhurukuro dzakapfuura. Mikaeri ndiJesu. Right. Yes, pastor. Right. Saka ari kunzi pakupedzisira achasimuka. Paanenge asimuka anzi achamutsa vanhu vakawanda. Ndo zviri kuburitswa panapa. Yes. But vanhu ava vari kunzi vandomuka vachienda mumaboka maviri. Kune vachamuka vachienda muupenyu husingaperi. Koita vamwe vachamukira kunyadziswa nekuzvidzwa. Saka ngazvigare zviri mupfungwa dzedu savatendi kuti vakafa vachamuka. Ende mapoka maviri. Mapoka maviri. Okay. Pakunomuka kwacho. All right. Saka ndosaka uchinzwa Paul achitaura kuti kana muchichema chema netariro. Okay. Muchiziva kuti kufa handipo paperera zvinhu. Okay. Because rumuko ruriko kumberi. It's okay, pastor. Right. Now, toda kuti mudzokorore verse 1. Ya Daniel 12. Ya Daniel 12. Okay. Pane fungo yatoda kuti tisumuke naye ipapo. Daniel 12 verse 1. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwemarudzi evanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Now, vazhinji vachamutswa pari kuuya Mikaeri. Yes, pari kuuya Jesu. Vanosanganisira vese vakaponeswa kubva pamavambo. Tingati kubvira pana Abheri. Tichiuya kweso mutendi wekutanga kufa. Tichiuya kunosvika pamutendi wekupedzisira achafa Jesu asati auya.
Okay. Hanzi vese vachawanikwa mazita avo ari mubhuku reupenyu vachamutswa. Okay. Saka zvakakosha kuti tichirarama kudai so vanhu ngavatendere pfungwa dzavo kutsvaga kuti zita rangu ririmo here mubhuku reupenyu, rinopinda sei, rinochengetwa sei kuti rirambe ririmo. Pamuri kutaura kudai mandiyeuchidza ndiri kumusha pane ndatokura ndatokumasekondari pane program yakambouya yekubatsira nharaunda. Saka pane zvinhu zvaifana kupiwa vanhu but vakatanga vati vanhu vese munononyoresa mahouseholds, misha yese munononyoresa, paitoreva kuti chitupa choenda chononyorwa. Saka munoziva dzimwe nguva nezvinoitika kwakutozona zveshuwa rubatsiro ruya rwatouya. Saka vanhu vakatoenda kunoungana ikoko. Saka vanhu vaiva vaitoverenga mubhuku makamanyorwa vanhu vachitodeedzera ningi, vamwe vese vanenge vari pasi pemvurapo waibva watosimuka kune kwaitwa nemasaga ako awaibva watotora, pane rubatsiro rwaipiwa vanhu wobva watosimuka usikotora wotoisa parutivi apo, kana wangouya nengoro yako wakutoisa mungoro zvatonaka. Ningi achidaro kwakutozona vapedza but pane zvimwe zvatosara zvisina kupiwa vanhu. Mumwe mudhara womuraini ndobva atosimuka zvikanzi inini handisati ndawana. Vaiva kwakutarisa futi mubhuku muya ningi kwakushaya zita rino ndobva rashayikwa zvikanzi hamuna zita panapa, zvikanzi aiwaka bvunzai vese ava, ndine musha wangu uri pamhiri perwizi apo, hapana asingandiziva, handina kumbobva kune mumwe village ini, ndiri wemuno, havana chavakatowana. Vanga vasina unyoresa. Saka pamuri kuti kuzita mubhuku apasitaka ibvai matibatsira rinonyoreswa sei. Right. Now zvinhu zvachoka zviri so simbolo zanyaya yeruponesoka vanhu vanenge vasina kuzoponeswa vachazvidemba nekuti nyaya yacho yakareruka. Unonyoresa sei zita kutenda muna Jesu iye atiri kukurukura nezvake mazuva ese izvozvo zvatinounobhabhatidzwa ototedzera izvo zvatinenge tichidzidza vhiki rimwe nerimwe izvozvizvi ndo nyaya dzacho dzekuti munhu akashingaira kudzironda nekudzirarama anochengeta zita rake ririmo. Vateereri, problem iri papi vateereri, maybe timbotaura hedu zvakanyatsonaka tichinzwanana. Pane problem here pakunyoresa zita rako. Ingonyoresai mazita vanhu vaMwari, fambe henyu pasi. Right, handei pana zvakazarurwa 20 pavhesi ya5. Zvakazarurwa 20 vhesi ya5. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 apera. Now panapa pari kunzi panouya Mikaeri pane vanhu vazhinji vachamuka. Right. Handitika. Asi ponzi kune vasingamuke. Pari kusimuka Mikaeri apa. Saka vanomuka panouya Mikaeri ndevanga vagara vaine ukama naKristu. Vomuka. But hanzi vamwe. Mirai tingopataura tichimhanya. Takambopaita. Kuti Jesu paachauya pane paine mapoka 4. Vanhu vanenge vari musvimbiro zvinokwana 4. Kuvapenyu, kune vatsvene nevatadzi. Right. Kune vakafa, kune vatsvene nevatadzi. Right. Saka paanouya anoskomutsa vatsvene vakafa. Right. Vobatana nevatsvene vapenyu roita boka 1 oenda navo kudenga. Then vapenyu vatadzi vachabva vafa nekubwinya kwake paanouya. Vobatana nevatadzi vakafa roita boka 1. Saka titaurai ndovari kunzi ava vasara vakafa ava vanoramba vakafa kusvikira kwapera 1000 years. Clear, ndapabata. Ndo pavanozomuka. Pari kubatika kavateereri kuti Jesu atora vatsvene kuenda navo kudenga for 1000 years vakafa vanoramba vakafa. Hatifambei pasi. Chidzokorora Daniel 12 vhesi ya2 pane imwe pfungwa iri kubuda mumavara aripo. Daniel 12 vhesi ya2. Right. Zvino vazhinji vevavete muguruva repasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Right. Kuna zvakazarurwa 20 pataiverenga
kwabuda kuti kuchaita marumuko maviri akaseparatwa ne1000 years. Okay. Rumwe rumuko rwekutanga panouya Jesu. Right. Rumwe rwechipiri after 1000 years. Ndizvozvo. Asi pana Daniel 12 apa vhesi ya2 pane imwe pfungwa iri kunobuda yekuti kudii pastor? Unoda kudzokorora Daniel 12 verse 2. Zvino vazhinji vevavete muguruva repasi vachamuka, vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Pari kunzi panouya Mikaeri vanhu vachamuka vachienda mumaboka 2. Kune vandomukira upenyu husingaperi, koita rimwe boka richamukira kunyadziswa. Ndozvairi kubuda ichiita. Saka zviri kuita sekunge zvinoitika panguva imwe chete. Ndozvatinoda kuti titsvage manje kuti ipo pari kumuka vatsvene apa vachapinda muupenyu husingaperi. Ava vari kunzi vachamuka vonyadziswa ndivanani? Because vatiri kuziva sofa vanozomuka after 1000 years. But apa poita kunge pari kumutswa vamwe vachangomukira kunyadziswa. Right, ndovatoda kutsvaga ivavo. Kuti ndivanani vanomukira kunyadziswa, vanomuka pamwe chete nevatsvene. Zviri kubatika kavateereri kuti maresurrection akajairika atinotaura mairi richamuka vatsvene panouya Jesu voenda kudenga. Then after 1000 years pane resurrection ichazomuka vatadzi vobva vazomuka moto wonaya nyika yotsva vobva vaparadzwa. But patiri kuerenga Daniel chapter 12 verse 2 mufundisi vari kuti ipo pari kutombomutswa vatsvene. Bhaibheri riri kuburitsa futi kuti pari kumuka vamwe vari kunzi vari kumukira kunyadziswa nekuzvidzwa. Ndopavari kuti ngatinyatsopateedzai kuti pakamira sei. Ndizvozvo. Yes. Handei pana Mateo 26 vhesi ya63 na64. Mateo 26 vhesi ya63 na64. Right. Asi Jesu akaramba anyerere. Muprista mukuru akati kwaari, ndinokupikisa naMwari mupenyu kuti utiudze kana uri Kristu mwanakomana waMwari. Jesu akati kwaari, ndizvo zvawataura. Asi ndinoti kwamuri, kubva zvino muchaona mwanakomana womunhu agere kurudyi rwesimba achiuya nemakore ekudenga. Musi watongwa Jesu. Yes. Muprista mukuru nekuti anga aita nguva achiramba kuremekedza Jesu. Right. Achimushora nekumuzvidza. Kunyange vakapuwa umbowo hwese hwairatidza kuti uyu ndiye Mesiya. Right. Asi iye navamwe vake vakaramba. Ndogona ndiye aive mukuru panyaya dzekunamata. Right. Aifanira kutotanga kuona kuti ndimesiya. Saka Jesu anozomuti manje iye zvine izvi simba munaro, itai henyu zvamuri kuita. Asi chimwe chinhu chamunofanira kuti chikujekerei ndechekuti muchazoona mwanakomana wemunhu achiuya nesimba nekubwinya nemakore. Anditwa pabata. Now pastor, pachauya Jesu after 1000 years achiskomutsa vatadzi vakafa. Patakambodzidza haasi kuuya zviya zvinodescribwa kunzi nemakore. Ndopachanaya motoka. Apa anenge akutozouya kuzoparadza. Pemakore handipo here paari kuuya kuzotora vatsvene. Paari kuuya pasecond coming apa. Ndo paari kuuya neglory. But imbotanga waverenga kuna Daniel 7 unzwe tinobva nenyaya yacho ikoko. Daniel 7 pavhesi ya13. Ndabata mubvunzo wako. Daniel 7 verse 13. Right. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe wakafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga, akasvika kuna wakakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake. Now panapa pari kutaurwa rutongo runoitika kudenga Jesu asati auya panyika. Rwatakadzidza rwuya rwakatanga 1844. Investigative judgment. Right. Saka Jesu ndo paari kuenda neboka ravatumwa kuswedera pana Baba, mabhuku achivhurwa kudenga. Takaita zvidzidzo izvozvo vateereri, mukashandisa nhamba dzatichakupai munopiwa link yekuzowana zvidzidzo zvinotaura judgment iri kutoitika kudenga yakatanga 1844. Right. Yes, pastor. Saka judgment iyoyo painopera. Yes. Ndo panobva pauya Jesu, panotaurwa kuna zvakazarurwa 1 verse 7. Iverenge futi iyo, handina kuignora mubvunzo wako. Alright, zvakazarurwa 1 verse 7. Right. Tarirai anouya nemakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema,
hono amen. Right. Paari kunzi anouya nemakore ndopaunga uchibvunza kuuya kuzotora vatsvene. Haasi makore ekuti musi waanouya kunonaya. Okay. Iboka ravatumwa, ingirozi dzinenge dzakawanda dzichimuita akambani. Okay. Handiti wazviona. Saka anouya nengirozi. Saka taura yenyu ndokubwinya, glory yake inomuperekedza iyoyo. Yes. Paari kudzoka. Right. Handiti wazviona. Saka paari kudzoka manje pari kubva panzi. Meso ese achamuona, kureva kuti vanhu vese vanenge vachirarama panyika vachamuona. Okay. Vakarurama nevasakarurama. Right. Vasakarurama ndo vaya vakabuda mune chimwe chidzidzo kuti vanobva vaurawa neglori yake, asi vambomuona vourayiwa neglori. Asi hanzi vamwe vachamuona ndevakamubaya, kureva kuti vakamurovera pamuchinjikwa. Vaya vaprista vaya vanosanganisira muprista mukuru uya. Handiti wapabata. Ndaona kujoinana kwacho. Saka paari kuuya muprista mukuru uya nevamwe vakabatsirana naye pakutonga Kristu kuti vamurovere. Right. Ivavo vachamutswa, a special resurrection. Timu iroro rinomutswa sezvaakavimbisa paya vakapromiswa muchandiona ndichiya nemakore. Saka vanomutswa kuti vaone kuzadziswa kwezviya zvakataurwa naJesu, vobva vazofa zvavo vourayiwa neglori yake. Saka iyi yato imwe resurrection kapastor. Right. Itori special because tiri kuziva yevatsvene voenda kudenga, yevatadzi after 1000 years vopiswa nemoto. Right. But taona iye boka revanhu vakamubaya vaimusotesa vari kumutswa pari kumutswa vatsvene, but havasi kumutsirwa kuenda kudenga kuti vangoona kuti ndakakuudzai ndokunyadziswa kuyako nekuzvidzwa vobva vafavo. Now kana muchidzidzaka vamwe vanodudzira vanototi ivo pa-special resurrection iyi kuchamuka vaprista avaka nevamwe vakavabatsira kutonga Jesu. Kozoti mune amwe mageneration kune vanhu vakaramba Jesu, vakarwisa zvinobatika kuparidzwa kweevhangeri yaJesu, kuti panapa haasi kuda izvozvo, vachimirisana nebasa raMwari. Zvaitooneka kuti mugeneration yavo kune varwa nebasa raMwari. Ivavo vanomutswa futi kuti vangoona, kuti vaone kuuya kwake nekubwinya, vobva vafa, vozonyatsomutswa after 1000 years. Pastor, matauriro amuri kuita hamusi maakubva matyisidzira here? Zivai kuti tichiri pamasteji akasiyana ekutenda. Because tine vabereki zvino vekuti hasati zvaakugashirika kuti asiye mwana achienda kuchechi. Haatodi kunzwa zvechechi, anoti tinoita zvechivanhu. And anobva amira, mwana akangoita kunge arida zvechechi unobva anzi hausisiri mwana wangu. Pakadaro kurwisa here kunogona kuzolidha muboka iri? Anonyatsoziva listi revachapinda muboka iri ndimwari. Asiwo yambiro inongoda kupiwa ndeyekuti haikona kubva wanyaya kurwisa zvinhu zvaMwari. Kumira chaiko kubva wamira kumirisana nezvaMwari hazvina kunaka. Beta kuti kana usingazvidako wosiyana nazvo pane kubva wamira chaizvo. Izvozvo hazvina kunaka kuti zviitwe navanhu. Okay, vateereri, tiri pachidzidzo kupendera bhuku raDhaniel part 3. Pane pfungwa yabuda apa yespecial resurrection. Resurrection yevatsvene iriko panouya Jesu. Resurrection yevatadzi inozotera after 1000 years vatsvene vaenda kudenga. But pari kutotorwa vatsvene pavanomutswa panouya Jesu, pane special resurrection yevaya munhoroondo yenyika inoi vakanyanya kurwisa nyaya yaJesu. Ngatirambe tiri pachirongwa timbonzwa kambo. Uniniva, rakashika hizi
chimba kudenga ichizi asimuke iye Jona endani Niniva rakada rwalizo ichizi Jona chienda kuniniva Jona chienda Niniva neziliza zawanda zinokwa salama zuwa mashona imazenikani yoenda wakaenda Niniva waloketena toya utinaziliza wakaenda Tashishi Jona chienda Niniva neziliza zawanda zinokwa salama zuwa mashona imazenikani yoenda wakaenda Niniva waloketena toya utinaziliza wakaenda Tashishi yakaenda Tashishi yakapamba mara ichienda kutashishi Jona watiza kuyenda Niniva wakamukama manana azo mukapazo ailengene urusa kwazo nakara waroba kata wose wazere kusha wakabata Jona nizonzia tatana wakanda mukunga Jona wamezone ove wakachema Jona mukati meove yamrutira kunze aende Niniva tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kupendera bhuku raDaniel part 3. ngatifambei pasi Right. Yes. Tiverengere Daniel chapter 1 vhesi ya17 kuenda pa20. Daniel chapter 1 Right. kwete ku12 here kwekupedzisira kwataro tichirimo bhuku raDaniel asi Alright. pane pfungwa yatoda kuti titore kubva kunotangira bhuku racho. handiti ka Yes. Daniel chapter 1 vateereri vhesi 17 kusvika pa20. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari wakavapa zivo nekungwara pamagwaro ose neuchenjeri hwose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo kuti vauyiswe nawo. Muchinda wevaranda akapinda nawo pamberi paNebhukadhinezari. Mambo akataurirana nawo pakati pavose kukasawanikwa wakanga akafanana naDhaniel naHanania naMishael naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose euchenjeri neekunzwisisa avaibvunzwa namambo, vakawana kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose nen'anga dzose dzaive paushe hwake. Panapa chimwe chiri kubuda pachena mufundisi. Yes. Ndechekuti kubva kunotangira bhuku raDhaniel, Mwari aipa vana Daniel kunzwisisa zvakavanzika. Okay. Nekuti pabva panze mambo paaivatesta aiona kuti vainzwisisa. They had understanding of secret things. Yes. Zvezvamwari. Zvamwari. Okay. Saka chinhu chatinoona kubva patinonotanga bhuku raDhaniel
kuti Daniel netimu rake pane kunzwisisa kwavaitopiwa naMwari. naMwari zvanga zvisiri zvekuberekwa nazvo aiwa. Mwari ndiye aivapa Mwari ndiye aivapa. otendera kuti vanzwisise. It's okay, pastor. Handei muna Daniel chapter 2 verse 17 to 23 papfungwa tiri iyoyo kuotera pfungwa imwe chete iyoyo yekunzwisisa. yekunzwisisa zvakavanzika. Daniel chapter 2 verse 17 to 23. Ipapo Daniel akaenda kumba kwake akanozivisa shamwari dzake Anania naMishayo naAzaria shoko iro, kuti vakumbire nyasha kuna Mwari wekudenga pamusoro pechinhu ichi chakavanzika, kuti Daniel neshamwari dzake varege kuparadzwa pamwe chete nevamwe vachenjeri veBhabhironi. Ipapo chinhu icho chakavanzika chakaziviswa Daniel pane chaakaratidzwa usiku. Daniel akaonga Mwari wekudenga. Daniel akapindura akati, zita raMwari ngarivongwe nekusingaperi-peri, nekuti uchenjeri nesimba ndezvake. Ndiye anoshandura nguva nenhambo, ndiye anobvisa madzimambo nekugadza madzimambo, ndiye anopa vakachenjera uchenjeri nevane njere zivo, ndiye anoziva zvinhu zvakadzika nezvakavanzika, ndiye anoziva zviri murima, chiedza chinogara kwaari. Ndinokuongai nekukurumbidzai imi Mwari wamadzibaba angu, makandipa uchenjeri nesimba, mukandizivisa zivo zvinhu zvatakakumbira kwamuri, nekuti makatizivisa shoko ramambo. Now chii chiri kuitika panapa? Yes. Mambo Nebhukadhineza vanorota hope vari vega mumba mavo, Right. vopepuka vobva vadzikangamwa, Ehe. asi vosara vakavhunduka. Ehe. Now panozonotorwa vana Daniel. Daniel anoti mambo vari kutsvaga chinhu chihombe, asi imbotipai nguva. Ndokutsaura nguva yekuenda kunonamata Neshamwari dzake. neshamwari dzake. Ehe. Vanamata, Mwari akaita chinhu chihombe chaari kurumbidzirwa panapa naDaniel. Okay. Mwari akauya kuna Daniel mumuono kwakubva amuratidza zvakarotwa namambo, Zvechidhori chiya chaya chakagadzirwa nesimbi 4. Ehe. nekubva amuudza kuti zvairevei, kuti simbi imwe neimwe kubva kugold raive mumusoro, Gold raive musoro raimirira Bhabhironi. right, Chipfuva nemaoko zvaive zvesilva zvaimirira Medo Persia. right, Padumbu paive pebrasi vateereri, paimirira umambo hweGreece. right, Then makumbo aive eiron, aimirira the Roman Empire. Then kutsoka kwai kwakazangana iron and clay, zvaimirira divided Roman Empire, kana kuti chimiro chiriko nhasi neEurope irikoi. Daniel ndobva azviratidza. ndobva azviratidzwa, ndobva atoudzwa, ende akatoendawo zveshuwa akanorondedzera mambo. Mambo vakagutsikana kuti ndizvo chaizvo zvandakarota. exactly zvandakarota. Handiti wazviona. Saka panapa futi tinosangana naDaniel neshamwari dzake vachipuhwa zvakavanzika zvezviprofita zvairatidzwa naMwari. Muri panyaya bedzi yekuti vaipiwa zvakavanzika, vaiziviswa naMwari. Vaiziviswa naMwari. Zvanetsa izvi kududzira, Mwari wazivisa. Okay. Ende zvinhu zvavari kuratidzwa ka, zvimwe zvacho zvaitotanga kuitika mumazuva avo, zvimwe zvacho zvanga zvichiri mberi. Eka. Handiti wazviona, seumambo hweMedo Persia, Waive hweGreece, mberi, hweRome, zvanga zvichiri mberi, asi vaizviratidzwa. Handiti Okay. wazviona. Toda kuti tiende muchapter 7 yaDaniel. Pana Daniel ipapo. Tiverenge vhesi ya15, toverenga 16, 23 na24 nevhesi 27. Daniel chapter 7 verse 15 na 16. Kana ndirini Daniel, mweya wangu wakatambudzika mukati momuviri wangu, uye zvandakaona mumusoro mangu zvakandivhundutsa. Ndakaswedera kune mumwe akanga amiripo ndikamubvunza kududzirwa kwozvokwadi kwezvinhu izvo zvose. Akandiudza akandizivisa kududzirwa kwezvinhu izvo. Verse 23. Akati, muka yechina uchava ushe hwechina panyika. Uchasiyana neumwe ushe hwose. Uchapedza nyika yose nokuipwanya nokuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3. Verse 27 pana Daniel 7. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwose pasi pedenga rose
zvichapiwa vanhu vavatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndohwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Muchapter 7 tinosangana naDaniel. Right. Anoratidzwa mumuono mhuka 4 dzakasiyana. Right. Ndodziziva kwaiti shumba, Right. koti bere, koti mbada, koti imwe yaivhundutsa. Shumba yaive nemapapiro egondo, Right. nebere, mbada yaive nemisoro 4, imwe yacho yechi4 yaive nenyanga 10. Saka Daniel anobvunza ari mumuono, obvunza kuna mutumwa Gabriel. Gabriel omurondedzera zvaireva mhuka idzi, Right. kuti umambo hwaizoteverana pamusoro penyika. Nawo iye anozonyanya kunocherechedza pamhuka yechi4 iyo yenyanga 10. yenyanga 10. But maona kuti panonoperera chapter yacho kuvhesi 27 anobva anoudzwa maperero azvichaita. Wow, umambo hwaMwari. Jesu auya atora vatsvene abva apinda muumambo naye navo. Handiti uri kuona. Saka pari kuramba pachingoburitswa Daniel ari mudziyo wakatsaurwa naMwari achipiwa zvakavanzika. Imi muri kuramba muri papfungwa bedzi yekuti ana Daniel vaipiwa zvakavanzika. But zvakavanzika zvaari kupiwa izvika zvine chekuita nenhoroondo yenyika inoyi. Mafambiro aiita history. Kubva mumazuva ake airarama zvichienda mberi mupaka panonouya Jesu apinda nevatsvene muumambo muupenyu husingaperi. Saka in other words vaipiwa understanding yekuziva nhoroondo kana kuti profesi yenyika ino kusvikira nyika ichinoguma. Mufundisi vari kuti Daniel nevamwe wake zviri kuratidza kuti vaive nespecial understanding yavaiziviswa nyaya idzodzo vachibatsirwa naMwari. Rega tirape tichiteera tsinga imwe chete iyoka yekuramba vachiziviswa. Hande pana Daniel 8 ka tinoda kuverenga vhesi ya 16, 17 nevhesi 19. Daniel chapter 8 verse 16, 17 ne19. Right. Ndikanzwa izwi remunhu richibva pamhenderekedzo dzaurai richidana richiti, Gabriel, dudzira munhu zvaakaratidzwa. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino akati achisvika ndikatya, ndokuira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Daniel 8 verse 19. Akati, tarira ndichakuzivisa zvichavapo panguva yekupedzisira yekutsamwa kwaJehovha, nekuti ndezvenguva yakatarwa yekupedzisira. Now muchapter 8 Daniel ndoma anoratidzwa gondobwe rehwai. Right. Obva azoratidzwa mbudzi, nhongo yembudzi yakauya ikadhuma gondobwe. Right. Iya ndobva papa yange ine nyanga, ndobva nyanga yachikoka pakabuda dzimwe 4. Right. iDaniel chapter 8 vateereri iri kusamaraizwa namufundisi. Right. Anorondedzerwa mumuone iwoyo kuti gondobwe raimirira umambo hweMedo Persia hwaitotonga mumazuva iwayo. Right. Ndobva audzwa kunzi huchazobviswa neumambo hweGirisi huri kumirirwa nembudzi. Ndobva aramba achirondedzerwa umambo nekuteerana kwawo. Alright. Mupaka pakunopedzisira kwenhoroondo yenyika inoyi. Muchapter 8. Muchapter 8. Handiti wazviona. Mwari pane chimwe chinhu chaunofanira kucherechedza kana uchidzidza mushoko rake. Mwari anoshandisa nzira yekudzokorora, chiramba achidzokorora chinhu chimwe chete ichocho. Repetition. Vavariro ndeyekuti zvirambe zvichiwedzera kujeka mune vari kudzidza. Ndosaka uchiona kuti tinoita kunge makore 4 ese apfuura aya titange tinotaura nyaya imwe chete. Ndokadzidzisiro kaMwari ikako. Anoramba achingodzoka panyaya iyoyo, kusvikira zvanwirira.
zvabatika zvekuti zvofanira kuti chiro chimwana chidiki chigere apa chikabvunzwa chigone kuzvitsanangura nekuteerana kwacho. But kana paine chinhu even kwamuri vateereri chandiri kufunga kuti iye zvinomabata ndechekuti mukabvunzwa nhoroondo yenyika inoyi tichishandisa zviprofita zvaDhaniel, ndofunga hakuna pakati penyu asingagone kuti Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, divided Roman Empire. Ndofunga panofanira kuti zvofanira kuti zvitojeka. Zvofanira kuva zvamwirira vanhu zvabatika manje kuti vakuziva kuti nhoroondo ino iri kufamba yakadai. Yes pastor. Saka unoona kuti Daniel nekungwara kwake ka nekupinza kwenjere dzake Mwari airamba achingomudzokororera zvinhu izvozvo achimupa zvakavanzira. Inda pana Daniel 9 verse 21 kuenda pa 23. Daniel chapter 9 verse 21 kusvika pa 23. Ndakati ndichataura pakunyengetera, uya murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo. Wakasvika kwandiri panguva inenge yechipo chemadekwana. Akandidudzira akataura nena akati, Daniel, ndauya zvino kukuvigira njere nokunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira. Zvino ndauya kuzokuudza, nokuti uri murume anodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri, unzwisise zvawakaratidzwa. Muchapter 9 Gabriel anodzoka futi kuna Daniel. Right. Otanga kumurondedzera. Muchapter 9 muchaona kuti anobva atomuudza nekauyiro kaizoita Kristu. Madhete acho. Nekunofa kwake pamuchinjikwa. Panotaurwa zve70 weeks anobva asi amutaurira zvese izvozvo. Andoona ari kuramba achingowedzera achingoumba panyaya imwe chete yabva uko. Right. Now handei muchapter 10 uone. Papfungwa imwe chete yekuramba achiudzwa kuti anzwisise. Tiri papfungwa imwe chete iyo. Alright, chapter 10 verse verse 11 na 12. Daniel chapter 10 verse 11 na 12. Akati kwandiri, iwe Daniel, murume anodikanwa kwazvo, chinzwisa mashoko andinotaura kwauri, umire kwazvo, nekuti ndatumwa kwauri iwe zvino. Wakati ataura shoko iri kwandiri ndikamira ndichidedera. Ipapo akati kwandiri, usatye Daniel, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose, kunzwisisa nokuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa, ndauya nekuda kwamashoko ako. Muchapter 10 manje Gabriel anoti chaita kuti ndidzoke. Right. Ndiwe wakanamata uchida kunzwisisa. Right. Saka Mwari atondituma kuti ndiuye kuzokutsanangura zvinhu zvikujekere. Saka anobva aenda naye mukaenda muchinopinda muchapter 11 achirondedzera. Pastor Mirai pastor. Vanhu vese vanogona ita shungu sedzaDaniel dzekunzwisisa. Mwari anovabatsira here sekubatsira kwaaita Daniel. Exactly. Ndosaka tiri kutodzidza zvidzidzo izvi mustudio muno. Because zviri kuita kunge zvinonzika shungu dzaaita dzekuti ndodawo kuziva zvinhu izvi. Mwari aibva apindura minamato iyoyo. Exactly. Vese izvozvi zvatakagara soka pane vateereri Caston vane shungu dzekuda kunyatsonzwisisa zvinhu izvi. Saka Mwari ari kutoshandisa nzira iyo yega kuti vajekerwe zvinyatsojeka. Saka in every generation Mwari anotsanangurira vane shungu. Ndosaka Jesu akati vakakomborerwa vane nzara nenyota nekuti vachagutswa. Saka you are covered vateereri. You are covered. Ndanjitya kuti pamwe hatifambei pasi. Verenga Daniel 12 verse ya 4. Daniel 12 verse 4. Asi we Daniel vanza mashoko, unamire bhuku nechisimbiso kusvikira kunguva yekupedzisira. Vazhinji vachamhanya pose pose nezivo ichawanda. Now kwese kwatabva kubva muchapter 1. Yes pastor. Mwari ari kuramba achingotsanangurira Daniel, achidzokorora zvimwe chete izvozvo, achingotsanangura, achiwedzera. Asi tapinda muchapter 12 manje, poratidzwa chimwe chinhu. Mwari anobva amuti vanza izvi, uname. Muri kuti paita change. Kuti kweso kwanga achiudzwa. Right. Paada kunzwisa oudzwa. But iye zvino pane zvaamunetsa. Paarida kuita kunga akuzvibvunza onzi vanza. Vanza, ibva wanama. Handiti wapaona. Saka muri kuti saka regera tinzwe kambo tigoya tosumudza kubva ipapa.
asi mafolowa akavateereri kuti kumwe kwese Daniel ari kubatsirwa kunzwisisa zvakarotwa namambo, mavhizheni apiwa otsanangurirwa achiudzwa. But pachapter 12 ndo pari kunzi namufundisi cherechedzai muone pavhesi ya4 yachapter 12 ndo pari kuita a sudden change yekuti instead yekuti aexplainerwe further ari kubva anzi seal this information ivanze. Mufundisi muye mutibatsire ipapapo, ngatimbonzwa kambo ateerere. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Toimba haleluya, Isu torumbiza zitarange, toimbira tawedenga, irenga rumbidzwe nekusinga peri. Haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nefumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Toimba haleluya, Isu torumbiza zitarange, toimbira tawedenga, irenga rumbidzwe nekusinga peri. Haleluya. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu kupendera bhuku raDaniel part 3. Right. Pane pfungwa yatapedzisira nayo vateereri yekuti bhuku rese raDaniel zvinoitika imomo ana Daniel vaipiwa kunzwisisa naMwari. Mutumwa Gabriel aitumwa ovabatsira kunzwisisa zvichitsanangurwa. Chapter 2, chapter 4, chapter 7, chapter 8, chapter 9, chapter 10. Paprofesi yekupedzisira iri kutangira pachapter 10 inonoperera muchapter 12. Kwekunopedzisira kwayo Daniel ari kuratidza kuti pane zvinhu zvainge zvisati zvamujekera. But ndo pataakuona for the first time asiri kupiwa further explanation, but ari kutonzi seal this prophecy, seal this information, vanzanamira. Ndo papa ari kunzi namufundisi mapacherechedzere kuti bhuku iri kunopera Daniel achita kunge ari kunzi imwe information chiivharira inamire. Ndo patiri kuti susukidzai pasi. Right. Dzokorora verse 4 yaDaniel chapter 12. Ndo pane pfungwa dzamuri kutaura idzi. Daniel chapter 12. Todzokorora verse ya 4. Right. Asiwe Daniel vanza mashoko, unamire bhuku nechisimbiso, kusvikira kunguva yekupedzisira. Vazhinji vachamhanya pose pose, nezivo ichawanda. Now, ari kunzi nama bhuku iri. To seal. To seal kuti risavhurwe, imbovharira zvirimo. Sezvataita tsamba, kare patainyora tsamba, kana yanyorwa yoiswa muenvelope yobva yanamwa. Handitozvona. Sorry, pfungwa dzangu dzine dzakumhanya kusina basa kuti makarara muongo yetsamba sesinayo. Alright, hatifambei pasi. Saka ari kunzi nama, but iye ane shungu dzekuda kunzwisisa zvinhu izvi. Ende ndo zvinhu zvaanga ajaidzwa kubva panotanga bhuku raDaniel kuti ndinotsanangurirwa. But panapa akunzi nama. Saka zviri kuita sei? But chimwe chinhu chinofanira kuti chijekeka. Yes, pastor. Achizi chiprofita chese chemubhuku raDaniel chiri kunzi chinamwe. Nekuti zvimweka
Aitotsanangurwa. Zvatotsanangurwa kuti Babyloni ichateerwa neMiddle Persia. Middle Persia yoteerwa neGreece. Yana Alexander. Greece yoteerwa neRome. Yana Kesari. Right. Rome yozodivide. Yoti paModern Europe. Yoti paEurope. Nezviriko izvi. Asi ndo panozouya Kristu manje anomirirwa nezidomboriya. Zvazvatsanangurwa zvese izvozvo. Alright. Handiti wazvoona. Asi pane chidimbu chainzi nama. Chaari kunzi nama. Ichi chivhare chikwidibire chirege kunzwikwa. Handiti wazvoona. Tiverengerei kubva pavhesi ya4 kuenda pa9 tiri pana Daniel 12 ipapo. Daniel 12 verse 4 to 9. Asiwe Daniel, vanza mashoko, unamire bhuku nechisimbiso kusvikira kunguva yekupedzisira. Vazhinji vachamhanya pose pose, nezivo ichawanda. Ipapo ini Daniel ndakatarira ndikaona vamwe vaviri, mumwe pamhenderekedzo yerwizi necheuno mhiri, mumwe pamhenderekedzo yerwizi nechemhiri. Mumwe akati kune murume wakanga akapfeka mucheka, wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi, inguva yakadini kusvikira pakuguma kwezvishamiso izvi? Ndikanzwa murume wakanga akapfeka mucheka, wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi, achisimudzira kudenga ruoko rwake rworudyi neruoko rwake rworuboshwe, achipika naiye anorarama nekusingaperi, kuti zvichaita nguva imwe, nedzimwe nguva, nehafu yenguva. Kana vapedza kuputsanya simba ravanhu vatsvene, izvo zvose zvichapedziswa. Ndikanzwa asi handina kunzwisisa. Ipapo ndakati, haiwa ishe wangu, kupera kwezvinhu izvi ndekweiko? Iye akati, chienda hako iwe Daniel, nekuti mashoko aya akavanzwa nokunamirwa nechisimbiso kusvikira panguva yekupedzisira. Munoona kuti kudimbomirai pandinogara ndichiverenga chapter iyi, ini ndinotongonakidzwa nezvataurwa chete. Izvo zvangotaurwa chete. Because zviri kuita kunge zvinonzi Daniel mumuono waaipiwa anga ari pane rumwe rwizi. Saka hanzi kumhiri kwerumwe rwizi kwanga kuine mutumwa aiveko, zvikanzi nechekumhiri futi kwanga kuine mumwe mutumwa. But iwo parwizi rwacho pamusoro pemvura, hanzi pakamira mwanga akapfeka mucheka, ndofunga ndiJesu. Saka hanzi pane mumwe muchinda pavatumwa vairava akabvunza, but vaibvunza anga ari pamusoro perwizi. Zvikanzi nhai vakuru, zvishamiso izvi zvaratidzwa izvi ndezvenguva yakadini, nyaya iyi ichapera sei? Saka hanzi uye anga ari pamusoro pemvura ateereri, hanzi akabva asimudza ruoko rwerudyi nerweruboshwe, ndobva apika naMwari. Zvikanzi zvichaita a time, times and half a time. Hanzi zvese izvi zvozoga ikango kapicture ikangomedzi pandinongokaimagina ndinobva ndanzwa kunakidzwa nebhaibheri tifambai nesu pastor. Right. Saka panapa manje nyaya iyi Daniel kuti zvinhu zvikaizvi ndakazvitaurirwa kubva kwekutanga uko. Right. But pane kamwe kadhiteri kandisiri kunyatsobata apa kandoda kunzwisisa. Right. Saka chiri kunzi panapa chinamirwe, right, chisazikamwe, okay, pastor, ndezve zvaive nechekuita nenguva yekupedzisira. Kana chiti nguva yekupedzisira tiri kutarisa nhoroondo yenyika inoyi. Right. Pakunopedzisira, because kana kudzidza kwataita muzviprofita izvika kwaisa pachena kuti nyika ino haizorambi yakangodaro. Zvinhu zienda nakuenda. Aiwa, Jesus is coming. Right. Nyika ichaguma. Saka pane zvine chekuita nenguva yekupedzisirisa. Last days. Izvozvo manje ndo zvakanzi naMikaeri nama izvi. Iwe Daniel pakuwaita pakwana. Zvawazarurirwa iwewe zvakwana. Kwizvo zvikunzi time takambodzidza katime. Right. Now ndoda kuti udzokorore vhesi ya6 na7. Vhesi ya6 na7. Pana Daniel chapter 12 atereri vhesi 6 na7. Right. Mumwe akati kumurume wakanga akapfeka mucheka, wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi, inguva yakadini kusvikira pakuguma kwezvishamiso izvi? Ndikanzwa murume wakanga akapfeka mucheka wakanga ari pamusoro pemvura yerwizi, achisimudzira kudenga ruoko rwake rwerudyi neruoko rwake rweruboshwe, achipika naiye unorarama nekusingaperi,
kuti zvichaita nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Kana vapedza kuputsanya simba revanhu vatsvene, izvi zvose zvichapedziswa. Saka pavunzwa mibvunzo, Mikaeri akupindura. Mukupindura kwake manje anobva asumudza maoko achipika naJehovha. Kureva kuti pari kunzi cherechedzai zviri kutevera, because ukaona achitanga apika nyaya yakakosha. Nyaya yacho yakakosha. Okay. Handiti wazviona. Saka ava vabvunza namanje ava, zvinhu izvi ndezvarini? Saka Mikaeri abva apindura manje, oti iye zvinhu izvi zvichanyatsojeka mushure menguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Takazvidzidza kuna Daniel chapter 7 pavesi 25. Kuti time, times and half a time. Right. Iperiod yekuti 3.5 years. 3.5 years iperiod ine 42 months. Right. Ndo zvainotaurwa nguva iyi kuna zvakazarurwa. 42 months i 1260 days. Right. Madays. But nenga yekuti passage dzichiprofita. Madays muchiprofita takazvidzidza vateereri, muchiprofita day rinomirira a year. Saka 1260 days muchiprofita i 1260 years. Saka time times half a time is the same as 42 months, is the same as 1260 days. But prophetically it's 1260 years. Saka pari kuti kudi. Saka pari kunzi manje panondoperera 1260 years ndo pachajeka zvinhu izvi. Saka kurevei 1260 years idzi ndiyo period yamadark ages. Yes, pastor. Yakatanga mugore ra538 AD ndizvozvo kunosvika mugore ra1798. Right. Saka pari kunzi naMikaeri zviprofita zvaDaniel zvichanatsojeka, zvichanzwisiswa nevanhu after period yemadark ages. Anditi wazvona. Ende ukachidzokerawo munhoroondo yechechi unoona kuti taakuenda kunana 1798 kwaperera 1260 years. Tichinopinda munana 1800 pakangotanga pakati pemakristu havi yekuda kunzwisisa zviprofita zvaDaniel. Period kutaurwa napastor munyaya dzekudzidzwa kwebhaibheri inotonzi the great religious awakening period. Pakaita kanenge pakaita revival. Ndo pakabva pasumuka vakomana vaya vataidzidza vaya vana William Miller. Ana William Miller. Anga ari fama uya. Asina kumboenda kuchikoro chetheology. But akangotanga kudzika kuenda deep muzviprofita zvaDaniel. Handiti wazviona. Saka ndobva vatanga kudzidza vanhu vakabva mumachechi akasiyana-siyana, maprotestant churches, vachitanga kudzidza zviprofita zvaDaniel. Saka mukudzidza ikokoko ndomwe vakatanga kuona kuti taapedyo nekudzoka kwaJesu. Saka ndo zvakanga zvarehwa kunze after a time, times and half a time. Zviprofita izvi kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Ndo pazvichanyatsokudzidzwa nekunzwisiswa. Saka vateereri ndaona, sorry pastor, pane madates amurifanira kutongobata agare mumusoro. Pane zvimwe zvamaakabata zvatachitaura zviya zvekuti unoti Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome zvabatika izvo. Mamwe madheta akakosha andinotongokukumbirai kubata. Batai date rekuti 538 AD. Rakakosherei? Ndo patanga dziri kunzi time times half a time dzinova 1260 years. Dzinoperera papi nguva idzi? Batai date rechipiri 1798. Period iri pakati yesei ndo period inonzi yemadark ages. Bhaibheri parairambidzwa vanhu vachiurayirwa shoko raMwari. Saka mufundisi vari kuti Daniel akatoudzwa unzi takutsanangurira hongu, asi zvinhu izvi zviprofita zvaDaniel zvichanyanya kujeka
tapedza 1260 years kana kuti tapfuura 1798. Taurai mufundisi. Saka tichibva muna 1798 tinobva tanotanga 1800. Right. Ipapo vanhu vanobva vatanga kudzidza zviprofita zvani zvaDaniel. Right. Saka ndo part 1 yemubvunzo wakavhunzwa kuna Mikaeri. Kunzi inguva yakadei. Saka yapindurwa. Kunzi after time, times and half a time. And sure tinobva taona maKristu achitanga kudzidza bhuku raDaniel. Yes, pastor. Chiverengai pana Daniel 12 ipapo vhesi ya8 na9. Daniel 12 verse 8 na 9. Ndikanzwa asi handina kunzwisisa. Ipapo ndikati, haiwa ishe wangu, kupera kwezvinhu izvi ndekweiko? Iye akati, chienda hako iwe Daniel, nekuti mashoko aya akavanzwa nokunamirwa nechisimbiso kusvikira panguva yekupedzisira. Daniel akati, matsanangura imwe pati yacho. Petime ndapanza. But pane zvandisina kunyatsojekerwa nazvo. Handiti wazviona. Paya panzi nama paya kuvhesi 4. Iye ari kuda kunamanura nguva isati yakwana. Handiti wazviona. Ndobva anzi alright, rega tikunamanurire chidimbu. Kapisi. Ketime. Kupanoperera 1260 years vanhu vachatanga kujekerwa nenyaya iyi. Even zvauri kuramba uchibvunza izvi zvichajeka after 1798. Ndobva ati matauro enyu but hamuna unyatsoti jo. Zvii zvinenge zvichinyatsoitika. Ndobva anzi aihewa iwewe chienda chizorora Daniel. Right. Pako waita mazuva ako iwo akwana waakuzorora. Asi panguva yekupedzisira zvinhu izvi zvichaita sei? Zvichajeka. Handiti wazviona. Imi Mwari aitonyatsotaurana naDaniel zvakadaro kutomudza kuti wakunofa wapedza pako wadai. Zvinotaurira saka it's very touching. Alright, fambei. Chikanzi chizorora. Panguva yacho kana yakwana zvinhu zvichaita sei? Zvichajeka. Ende nguva yachoka after 1260 years after 1798 zvishuwa vanhu vakatanga kudzidza bhuku raDaniel. Kudzidza bhuku raDaniel. Verenga Mateo 24 pavhesi ya15 unzwe. Ndikuya ipapo pastor. Ndabatikana pari kunzi chienda hako Daniel. Vateereri, kana rufu ruri runozouya kwatiri ngaruye taita basa raMwari. Ngaruye Mwari akuti chizororako. Tisapambadze nguva kwatiri uko. Hatiitei basa raMwari achiri masikati usiku unouya. Tozorora taita basa raMwari. Thank you Ateri, thank you pastor nekunditendera kutaura kudaro. Mamati ndiverenge kunani? Kuna Mateo 24 pa15. Matthew 24 verse 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarebwa nemuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Jesu anga abvunzwa kuti imi toda kuziva kuti zvichatiradza kuti nyika yakunoguma uye maakuda kuzodzoka ndezvipi. Ndobva ataura. Asi akunopendera hurukuro yake anoti kana muchida kunyatsonzwisisa endai munodzidza bhuku raDaniel. Handiti wazviona. Kureva kuti Jesu akutoti vachararama mumazuva ekupedzisira ngavadzidze zvinhu. After 1798 ngavadzidze. Isusu tatokunana 20 chakuti. Handiti wazviona. Saka tinofanira kuti tindodzidza zvinhu izvi. Paya pakapanzi nama paya. Mumazuva edu hapana panamanuka. Because takatopfuura 1798. Exactly. Handiti wazviona. Saka muchanyatsoona mune chimwe chidzidzo chinotevera kupendera bhuku raDaniel part 4. Ndo pachanyatsonamanuka nyaya iyoyi. Iye zvino izvi rikatimbosiya iri ipapapa. Asi tabata pekuti Mwari shungu dzake ndedzekuti vemazuva ekupedzisira tinzwisise tijekerwe nezvinhu izvozvo. Inini zvandabata ateereri ndezvekuti gore rino ratiri kurarama tatokumberi kwa1798. Shoko riri kuti after 1798 Mwari aitasira kuti bhuku raDaniel rinzwisisike. Hativerengei bhuku raDaniel tirinzwisise. Tiri kurarama mumazuva ekupedzisira. Mfundisi ndokumbira kuti mupe vateereri phone number dzedu. Phone number idzi vateereri munodzishandisa mukasenda message. Tinokupai link yema WhatsApp groups ane zvimwe zvidzidzo zvatakaita zvebhuku raDaniel, kuitira kuti kana musina kubatana nazvo
mugone kuwana zvidzidzo izvozvo. Tinotumira chidzidzo chimwe chete every day mumawhatsapp groups iwayo. Mwari akukomborerei. Tibatei panhamba idzi tirambe tichienderera mberi mukudzidza shoko raMwari. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzindi tungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzindi tungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira